zvakaoma vedu we zvinhu hazvina kumira mushe kubhodha uko. Situation iri panapa ndo ma1 manje, aya ndo anonzi ma1. So pane zvinhu zviri kunzi zvakabatwa zvichispagulwa. Akomanaka situation yacho yakaipa. Messina this time kwakagumbuka zvinhu zvakatsamwa, and a lot of people vanenge vasiri aware of these things zvaitika izvi, because unenge wakatumira zvinhu zvakona malaicha semunhu wari kuda basa ndo paanoraramira. Haachakuudze kuti bhodha riri kupisa, anongokuudza kuti unza tingoita zvinhu as usual. Yozi iwo munhu kuti unongochidhila naye makore ese, every time every day muchingoita se muchingotambidzana zvinhu, but zvinhu zvasvika pastage yazvave izvi ndo patinoti pakupisa apa. Hazvisina kumira mushe, zvinhu hazvisina kuchipa izvi. That's the current situation. Hama dzadiwa, zvinhu zvabatwa zvapinda nekumvura, zvakangosvika zvakagarirwa, ndo zvinhu zviri kuitika vedu we. Kana muchinge mune zvinhu zvenyu mukaona zvazoningirina makungoudzwa mastatement asina basa kuzonzi chichichi, aingoziva kuti zvinhu zvenyu zvine zvapinzwa nekumvura, because nyaya dzekudeclare kuomeserana kuripo. Munenge muchiomeserwa nebhodha rekwenyu, ndo rinenge tichida kuti zvinhu ngazvitese ngazvideclare kuti zvipinde munyika. Uko zvinenge zvabuda uko havana basa nazvo, because ndo vatengesa, saka zvinongobuda zvichingoenda. So tiri ipapo ndikubva ndasangana neimwe nyaya panapa pari kunzi set development for Zetma driver, but on the other side these guys they drive shit. Saka nyaya iripo, pane gonyeti rangobvireri mugwagwa imomo makomanaka pakaipa. Asi vakomana vacho vanonzi vanodriva kunge ana musoro bhangu. Ameno iyo inyaya iyo matrack driver ndokwa zvabva nako, sosi yacho ndoko yabuda nako kuti vanodriva kunge vanhu vanopengereka. Saka inini ndangoti ndingosvidzawo shoko, munongozviziva kuti zvakakosha kuti shoko ngarifambe semawandira tinenge tangozviitawo. Igonyeti rangobvirwa iroro. Saka zvoda kuti mutarise vane hama dzenyu dzinoshanda kumagonyeti iwo. Hatichataure zvakawanda, but pane zvaitika zvinosiririsa. Munoziva kuti dzimwe dzacho hatidi kuti vanhu muzonyanyisa kugara mapanika pamwe anenge achiri mupenyu. Zvimwe izvozvo munozonozvionera ikoko. Ndo nyaya iri panapa. Da kusiya muchiteerera another audio of the day. Mundiudzawo zvamuri kufunga zvekare in the comment section. Iwe shamwari, nyaya uri kutaura yehondo kai yakaipa, inobhohwa nyaya iyi, because hakuna masoja aipiwa chikafu. Vaingonzi budai muende, chikafu chiri mberi. Ini I remember baba vangu nabamunini vangu, munin'ina wavo vakasvikirwa pamba, vabika sadza nehuku yechivanhu. Vakomana vakasvika ipapo vane nzara, vakangosvikotora usai vakasiya vana baba vane sadza chete. Saka nyaya yekupamba yavo yakabvira kudhara. Ungosvika mba pevanhu vonongedzera mbudzi yemunhu kana mombe yemunhu, vachizviti kwai ganda haridye, ganda ngaridye derere. Kurarama kwavakaita, vaipamba zvinhu zvevanhu, vachidya zvinhu zvevanhu, vachiba muhondo imomo. Inini kana ndikasvikirwa pamba pangu ndikavabikira sadza, ndatorwawo hondo, nditoriwo movheti, because ndine rova yandapuleya. Ukoona chibata mombe yangu ndichiuraya, ndichivaurayira, ndatopuleya roo, ndasaplaya kuti vaone simba rekunorwa nevavengi. Ndirimowo. Kune vana vakava vasina kuona hondo, asi vana mai vavo vakaiona hondo, vana vari kumusana. Vanga variko kuhondo vana ivavo nokuti vanga vakaberekwa. Vaivanda mai vo vaivandawo kumusana. Saka nyaya yatinotaura yekuti mawar veterans vakarwira Zimbabwe havana kurwa vega, asi kuti ivo ndo vakazikanwa. Kune vamwe vakarwa hondo vasina mazita anozikanwa, vakangofa vakatsakatika. Vamwe nanhasi vanonzi vakwalifai kuita mawar vet. Vamwe ndivo vanga vari vana mujibha, vamwe vanga vari vana chimbwido. Vese vanhu ivo vaingofanira kungoiswa mugurupu rimwe chete, because kana vanga vari musango nevamwe vaibika neaitumwa munhu mumwe chete. Taenda pakunorwa nyika, nyika yanzi yakunda, hondo yamira. Ngatichiendai pakunogara zvakanaka muZimbabwe. Rugare rwaramba. Hondo yatasara nayo ihondo yeudzvanyiriri, yepfuti yakamira. Udzvanyiriri nekutsakatikisana kuchirimo.
Hondo yatakurwa ihondo iri silent kuti unongotorwa pamba wobva watadza kudzoka. Nevanozviti vashori. Mushure mekunge wataura zvinhu zvinoratidza kuti zvingave nechokwadi, unotorwa uchinzi vanodzoka, musaware vanodzoka zvenyu. Asi unozonzwa kuti vakawanikwa vari musango vakafa. Kuivo vane simba rekuuraya vanhu ndivanani kuZimbabwe? Vasingatyi havo ngozi, vanongotora mweya wemunhu wodzima worasa musango, voramba vachirarama nekusingaperi. Tapedza zvototi Zimbabwe yakasungunuka, takaona rusungunuko 1980. Ko vari kutora vanhu ava hakusi kuvhictimiza here rusungunuko rwacho? Tinana Dzamara vakangonyura, tina mai vePanyatsime vakangonyura. Tikada kuvataura nemazita hatingavapedzi. Tine vanhu vakawanda vakatsakatika, vaingonzi azowanikwa akazvisungirira. Vanhu ivavo vanenge vatumwa nani kunoita izvozvo izvo? Takati tapinda munguva yeCovid, mamwe makomurenzi aingonzi angokosora afa, zvisingatsananguriki. Mapedza munoisa pairoseka kwanzi igamba. Wamboona gamba rinourayiwa nepoizeni here? Kana mujuru vakangonzi vakatsvira mumba, zvimbambaira zvakavapotsa, kuti dzikavapotsa votsvira mumba havo ine mahwindo ekuti vaigona kupwanya vakabuda. Mapedza imoisa pairoseka kwanzi aiwa ngavafambe zvakanaka. Inokwana nguva yenyuwo, inosvika. Kana uchitongoziva kuti uri muZANU-PF, uri muCIO, uri muCID, uri mupurisa wePeace, uri musoja wakarwa hondo, kana pane munhu wawakauraya zvisina tsarukano ukasabatwa, ropa ravo rinotongwa pamusoro pako. Ungafare zvako, ungadye mari, ungadii, asi mumwoyo mako unoziva kuti une chitema chawakaita, chawakauraya munhu asina mhosva, asi nenyaya yekutumwa, nenyaya yekuda mari, munomanikidzwa kumbunyikidza vanhu, imi muri maZimbabwenzi. Unoziva dei zvichifamba nekufunga kwangu muZimbabwe chaimo, mungadei musina chinhu chinonzi CIO. Maifanira kungoita CID, mapurisa, masoja, army intelligence, zoperera ipapo. Ava vanoshanda kukambani isina kunyorwa zita ava munongofa vakanyarara. Asi ndamboona pakanyorwa kuti CIO department muZimbabwe. Vanongoshanda mudzimba zvisina kunyorwa. Ivo vanhu ivava vaifanira kudhisolva, nyange vachamisa vachinzi vaizofanira kutonga, vaifanira kubvisa zvinhu zvakaita seizvozvo. Uzi vanhu vaya vaurayi, vakakutora ukadzoka, aidha hauchafambi, kana kuti hauchatauri, kana kuti njere dzarasika, kuti usakwanise kutsanangura zvawakasangana nazvo. Zvinova zvinhu zvakaipa muZimbabwe izvozvo izvo. Hondo ichirimo, asi hondo yatava nayo yava yesilent, hondo inongotorwa vanhu vakanyarara, vagona kutaura chete vapinda bhizi. Saka ndichiti dei zvichiinda nekufamba kwangu, inini handidi kufungira vanhu. Chinhu chinonzi CIO department chaifanira kubviswa muZimbabwe chiya. Yapedza vanhu. CIO yamunoona iya, vanovatuma vacho havafi. Vanovatuma vacho havana ngozi, inoenda kune vatumwa. Saka hazvina kumira zvakanaka muZimbabwe. Todzoka hedu pamusoro wenhau watari tichitaura wenyaya yevakomana veTCCC. Handizivi kuti mahure eTCCC hayapfambidzi ndekekutanga here vachiona purazi. Zvavanoenda kupurazi reZANU-PF ravaMunangagwa. Kureva here kuti pane pachiitwa slogan ivo vanenge vanyerere, havasimudziwo chibhakera. Vapedza voti vanhu vachamisa. Vanhu vachamisa havaendi kufamukwa kweZANU-PF. Vanhu vachamisa havaiti slogan yeZANU-PF. Vanhu vachamisa vanhu vakasarudzwa nevanhu vaine tarisiro yekunomirirwa muhurumende. Havana kuziva kuti vakanga vachivhotera pfambi
dzinosvika mbiri uko dzochinja, dzaona mari, dzaona mota, nebenzi ravo iri chabangu iri risina kukwana iri. Zungaigwa zvaro nekuvhengedzera kwaakaita ikoko, unongoona kana nesimairi yacho kuti iyi simairi yebenzi. Mutengesi shwashwa anoramba achimbunyikidzwa kufamba naye ainotsvaga chii kufamba ikoko yechabangu. Vanhu veTriple C mukaita kunge madzungairwa, muchenyara kudzokera kuvanhu. Murambe muchisapota 2030 yoyo. Asi 2030 inouya ichipfuura. Kana 2030 yapfuura mozodii? Nekuti maratidza hunyoka, maita nyoka ine misoro miviri, kuzani munonombora, kuTriple C munonombora, mune mararo, munorara pamubhedha momuka muri pasi nenyaya yemararo. Kukara kwamunoita munokambura mahure eTriple C aya akaenda kufamu aya. Chakushamisai chii kufamu ikoko? Imbosibvunzei kuti vana Chiwenga havaendi kufamu ikoko, vanoregererei kuenda? Chamune maendera kufamu chii chamune muchidzidza ikoko? Pane ane munda here pamuri anoda kudzidziswa kurima? Mese maTriple C mune kumusha imi modzidziswa kumunda kupurike famu ndokunodzidziswa vanhu kurima. Zvamuri kutsvaga muchazoona, ende muchanyara. Rambai muchienda ikoko. Chamunoda kudzidza chii panana sekuru achembera zvavo ava akuti dzanguva hari dzakufashira kufa. Wakutodhiraivha mota kuenda kupurike famu kwekwe kure uko, muchitambisa mari yenyika. Hatine urombo nevakavhotera varume ava, tinonzwa tsitsi shuwa. Vanhu makavhotawo muchiti pamwe zvedu zvichaita. Kandi aiwa, taiti tavhotera magamba edu, tavhotera chigamba chinoiswa sure kwebhurugwa, chanzwa nekugarirwa. Ngavarambe vakadaro. Hamene kuti vachamisa vari kuti kudii? Kana vachinzwa vanhu vachiti vanhu vavo kuti vanhu vachamisa, ivo vari vachiita slogan kupurazi. Handioni kuti pane chichafamba apa. Handioni. Uzoona vana musoro, munhu anoenda kupurike famu wese ndimusoro bhangu. Hakuna chinoitwa chakanaka kuya. Hakuna chinotaurwa chinovaka. Kunze kungotaura zve2030. Shuwa nemarwiro akaita vana Chiwenga aya. Nana Perenzi Shiri. Kurwa kuti vaMunangagwa vapinde panyanga shuwa. Kunovatora kubva kuSouth Africa kuuya navo kuvagadzika pachigaro. Vasingazivi kuti vadzimira fodya musiso. Indi aitofunga kuti vana Chiwenga paya pavakavinya naMunangagwa, vaifanira kumutaura iwe Munangagwa enda kumba, ngapaitwe maelections anenge awina ndiye wachasapota. Ngotora munhu musango kwaungozi kugadzika pachigaro. Izvi zvina kuita kunge dzisina kukwana. Angotaura zvaanoda. 2030 ndinenge ndichipo. Muchiitei naiva Munangagwa shuwa zera renyu hamunyari here? Munhu mukuru. Zita renyu ratendera pasi rose hamusi kuzvinzwa.